Zimbabwe is a crime scene. Kozwa yaya ichiexposa zvinhu zviri kuitwa the Ministry of Health munyika yeZimbabwe. Kuri kuonekwa kunzi aiwa zvinhu zvisati zvakamboitika aiwa kubva nyika ino ichivambwa. Kuonekwa kunzi the Ministry of Health yakuya ichibira vanhu ichitorera vanhu mari avo vari kuya vachinosika treatment, especially pregnant woman. Sanapinda mashoko amudanzirwa panapa ari kuexposewa aiwa nekozwa intelligence unit. Don't subscribe or like on the bell icon. Timida painde kozwa mudanjira chiti. Breaking news. The Ministry of Health in Zimbabwe is now charging $35 for every pregnant woman at a public hospital. This is very disheartening, considering economic hardships. Giving birth in Zimbabwe now comes with a cost. In some African countries like South Africa, mothers are paid by the government. Ndomashwa mudanjirwa panapa vatikona kozwa iri vachimirira vagari venyika yeZimbabwe vachiti kune dzimwe nyika dzakaita sana South Africa kana munhu akangoonekwa kunzi aiwa kana ari muSouth African kana ava pregnant anotoisiwa aiwa pane imwe funding yamakuta kutoti vanenge vakutoreceiva maaids vakutopuwa mari kuti vakwanise kuzviraramira zvakasununguka. But in Zimbabwe kuri kuonekwa kunzi kana watova pregnant stress neBP zvotokwira, munhu wakutofunga kutoti aiwa kuchatodiwa mari aiwa kuzvibhadhira sezvamuri kunzi $35 ari kunzi ari kukolektewa papublic hospital in Zimbabwe kuti vasike treatment. Zvitiko zviri kuonekwa kunzi aiwa Zimbabwe iri kuchema, Zimbabwe is grappling, Zimbabwe aiwa panguva ino iri in state vanhu yavari kuya vachiti asati akamboona zvakadai. Mapictures ari kubuda muvidhio muri kumaona ari kunyatsoratidza kuti aiwa chitiko ichi chitiko chinosiririsa kwazvo. Imbotidzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Watoona kuti the same government yamuri kuona iri kurolla out matipas, the same government iri kuonekwa kunzi iri kutadza zvayo kutofaita tsikidzi youya panguva inoyi aiwa ichizongobira macitizens mari. Tichiona vana Chivhayo aiwa nana Tagwirei vari kuexposwa nana Bomshogeza aiwa vachifamba aiwa nemotokari mbishi. Todzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nakumai section medu musana subscribe or like, turn on the bell icon.